Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Maswera sei kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndinoshanda pamba pevamwe elder vekuchechi kwedu. Nhau yangu mukoma yakatangira pana tete vangu. Tete vangu ivo ndivo vakatanga kushandira vanhu ava vandava kushandira. Saka vatete vakabva vachizoendeswa kumhiri kwemakungwa. Asi ivo tete manje, sezvo vainge vachiziva kuti vanhu vavainge vagara vachishandira vainge vari vanhu vakaita sei, tete vangadai vasina kundiitira utsinye. Dai vakango upgradeawo upenyu hwangu sezvavakaita upenyu hwevana vavo. But vatete zvavakaita mukoma, vakangoenda kumhiri kwemakungwa vachibetserwa nevanhu vandinoshandira. Vakatora vana vavo, iniwo mukoma vakangondisiya ndichishandapo. Asi ndakafara because situation mukoma nashi yandainge ndiri kurarama ndiri mairi, it was very tough. Ndiri kumusha ndine vana vaviri, ndakasiwa nemurume. Murume wangu mukoma akangotiza nehure vakatoenda. Saka ndakafara, even though shivero yangu yainge iri yekuti ivo tete vange vachindipa real help nekunditorawo kundiendesawo kuchando ikoko kwavari. But I don't know why vakasazoita saizvozvo. Havana umwe munhu wavati vabatsira kunze kwehama dzemurume wavo. Hamene kuti takavatadzirei, but hazvina hazvo basa because ndakavimbiswa na elder, my elder ndo vakandivimbisa kuti vachandiitira plan because vane company yavo yavainayo, vatori nemabhazi ikoko kwavakaendesa vatete. But my elders awa ekuchechi mukomanashi kwandava kunamata pari zvinozvi vanotoita zvesatanism. Ndauya pano kuti ndinge ndichikuudzai satanism iyo yavanoita zvekare as a secret yandoda kushare nemi. Kana kuri kuzonziwo maybe after 20 kana kuti 18 years kana YouTube zvichinzi inenge ichiripo, vana vangu maybe kana ndakura kana ndikazokwanisa kuzovaratidzawo episode iyoyi, kana mukazoposta nyaya yangu mukaona kuti inoita, ndinge ndichizovaudza kuti ndo zvandakasangana nazvo, upenyu pahwainge hwakaoma, sacrifice yandakakuitirai vana vangu kuti tinge tichizokwanisa kubuda muZimbabwe, tinge tichizoendawo kumhiri kwemakungwa. Saka vatete vakati vandisiya pamba pema elders ekuchechi, vakabva vachizondiudza kuti zvose zvandainge ndichazoudzwa nawo ma-elders I was supposed to follow everything. Ndainge ndisingafanire kuti ndige ndichizoramba. Ndakafara because ndakabva ndachizopiwa rumu yangu mumain house, but iko zvino zvindava kugara kucottage. Chinotyisa mukomanashi pane zvose zvandiri kuita, even though I have told myself kuti it is a sacrifice ndiri kuitira vana vangu nevana vaamai vangu because I also want to upgrade them. Kana ndikangobuda muZimbabwe vose ndichavatora vandinenge ndichikwanisa kuti vange vachizobuda muZimbabwe, ndichaedza kuvaburitsa muZimbabwe because this is the sacrifice that I am doing for them. Saka pamba apa mukoma pane imwe room iripo. Room iyoyo inonzi iroom yainge iri yemwana wavo musikana uyo akafa achiita zvekuzvisungirira. Hamene kuti chii chakaitika, akazvisungirira muroom imomo. Saka muroom macho mukoma each and every morning ndinofanira kuti ndige ndichipindamo, asi kana ndapinda ndinofanira kubvisa hembe dzangu dzose ndodzipeta-peta ndodzisiya padoo, ndovhara door. Then kana ndapinda ndinofanira kuti ndinge ndichirara pabed. Kana ndarara pabed mukoma, hameno zvinongoitika nyama dzangu so ndinotonzwa kuti pano ndararwa, but chinondishamisa kuti ndinenge ndisina kurarwa nemunhurume asi nemunhukadzi. Pane zvose zvandinoita ndakagara ndaudzwa kuti you do not question anything, otherwise tinotsvaka hedu umwe munhu. Saka murumu omo mukoma usiku munonyuka coffin. Handiziva kuti coffin iri rinenge riri mune imwe rumu here, but each and every day na 10 PM ndinopindamo murumu imomo. Kana ndapindamo ndinobva ndachizotanga
kugeza coffin ndichiri pukuta ndinotora mvura ndosanganisa nebute nesefu, then ndobva ndachizotanga kuripukuta rinenge ritori nehonye, but pandinenge ndichipukuta honye idzodzo dzinenge dzichita sekunge dzinofa dzonyangarika, meno dzinourawa nesefu nebute here. I really do not understand kuti zvinombofamba sei. Saka pavakandiudza vakatongogara neni pasi vakandibvunza kuti vatete vangu pane zvavainge vakandiudza here, ndikati kwete. Vakati asi unoziva kuti takabatsira vatete vakoka kuti vange vachienda kumhiri kwemakungwa, ndikati hongu ndinozviziva. Vakabva vati kwandiri, okay, iwewe kana uchida kushandidzana nesu ukaita zvose zvatinoda kuti unge uchizoita, uchitevedzera zvose usingatibvunze mibvunzo nhando, tichaita kuti unge uchizoenda kumhiri kwemakungwa. Vatete vako unozviziva kuti vakashanda pano kwemakore akawanda, hatingafi takakuitisa zvinhu tichiziva kuti hatizokubatsiri mune ramangwana. Pamusha apa ndakatanga kushandapo muna 2024 mukoma. Saka vari kuti kana ukashanda 3 years ndichiita mabasa ose avanenge vachida kuti ndige ndichiita, kugeza makofini nekungoita zvimwe zvinhu zvimwe zviri normal, hanzi after 3 years vachandigadzirisira everything ndobva ndachizobuda muno muZimbabwe. Passport ndava nayo, but vari kuti hameno chimwe chikosi chandofanira kuti ndige ndichiita, and chino involva mates mukati, hameno production, but vari kuti mwana wavo musikana ndiye achandinyorera, hanzi anongondinyorera maexams then ndotobuda muZimbabwe. Ndichitaura nyaya iyi mukoma, like I'm not going to turn back. Ndangoti YouTube ndichengetere, nerimwe gore vana vangu, rimwe zuva ndikuda kuti ndinge ndichizovaudza kuti pane nguva yekuti ndakatomboshandiswa nevanhu vakaromba vaita zvesatanism, but nekuda kwenyu imimi nerudo rwangu rwandainge ndiinarwo towards imimi, even though your father vakandirwadzisa vakandisiya ndiri desperate, ndisina kana chikafu mumba, kuita kuziya nenzara, asi ivo vachidya mari nemahuye. I made that decision to sacrifice myself. Kunyangwe ndikanzi ndafa, but hakufa handimbofi, because vatete vangu vakavashandira vanhu ava kwemakore nemakore. Vatete vangu vari kurarama inonzi life. Kana vana vavo mukomanashe upenyu hwavo hwatoshanduka, zvataivaziva vari vachiri kunoku kuzimu nezvavava iko zvinozvo, unotoona kutoti there is a big change, and I also want to see that same change muupenyu hwangu. Family yedu mukoma tinobva kumhuri yakashoreka, and uyu ndiwo mukana wekuti ndikwanise kuvawo something in life, to achieve something in my life. To those that want to judge me, hazvina hazvo basi. Ndaitombovawo munhu aijaja vanhu, ndaiti kana ndikanzwa zvichinzi kune vanhu vanoita zvekutengesa miviri yavo, I would judge them, but ndakazoona kuti sometimes you just have to do whatever that you can kuti unge uchikwanisa kurarama life yakanaka. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukomanashe. Ndiri kutobetsera varungu vangu pamhiko dzavo dzesatanism. Hamene kuti coffin iroro munenge muinani masikati, I don't know. Chimwe chinondityisa pane zvimwe zvandinofanira kuti ndige ndichiita on a daily basis, whether varipo kana kuti havapo. Kana varipo handityi. Ndinoti kana ndikabuda mucottage, because ndinogara kucottage yangu ndega, garden boy ane mhuri yake, zvose izvi haatozvizivi. Ameno maybe ane dzakewo mhiko dzaanoita in secret, isusu vamwe tisingazivi. Ndinoti kana dzava kuma 9:45 ndikabuda mucottage mandinogara, ndinobva ndati speed, because patori nekamufambo kubva kucottage uchiya kumain house, because kumasuburbs, and akakura mastands acho, saka ndinotombomhanya. Saka ndichimhanya kudaro mukoma, ndinoita sekunge ndinenge ndichinzwa kana kuona mumwe musikana anenge ari paside neni anenge achimhanya, but handitarisi, because ndo zvandakaudzwa kuti usatarisa. Pandakavaudza kuti ndiri kutya each and every night pandinouya pane munhu anenge achifamba neni, vakanditi usatarisa, unongoramba wakangotarisa kunoku kumain house. Ndichingopinda mumba, then ndinobva ndaenda kuroom kunenge kuine coffin, asi kana pasina munhu pamba, ndinenge ndichitya mukoma. Ibasa haro, but ndinenge ndichitya, because ndichinopinda mumba ndotanga kufunga kuti ndiri ndega mumba munomo,
apa ndikuenda kunogeza coffin. What if ndikati ndichigeza coffin ndobva ndaona chipoko? But amen, chero zvazvaita, I'm just going to sacrifice, and this is a sacrifice for my kids. Yo vedari ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi sacrifice for my own kids, hanzi YouTube ndichengetere. Zvakangoroma hazvo vedu we. Ndichaedza kunyora episode iyi date ranhasi kuitira kuti ivo vange vachizodzoka pa episode inoyi vanongosecha date ranhasi 9 January 2026. I will try to write the date on the title. Hanzi even after 18 years ndoda kuti ndinge ndichizonzwisawo vana vangu confession iyoyiyi. Zvakangoroma hazvo vedu we. Pakaipa tingavapa advice yekuti kudii vanzvadzi vedu ava. Yo zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi ndakasirwa urombwa nababa vangu. Baba vangu vainge vaine mabhazi asi ndakazokanganisa miko. Mukoma, please post my story as ID. Ndiri murume ane makore 42. Ndinogara muno munyika yedu yechipikirwa yeZimbabwe. Handina pandinoti ndinonyatsokugara chaipo nekuti dzimba dzose dzakasiyiwa nababa vangu kunyangwe dzandakatenga hadzisi kugarika, dzava kuitika mashiripiti. Saka pari zvino upenyu hwangu mukoma ndava munhu uya ava kungogara achifamba, ende pandinenge ndichifamba ndinenge ndichingotaura ndega nekuda kwekuti matambudziko ava kundiwandira muupenyu akawandisa. Nyaya yakamira yakadai. Baba vangu vainge vari businessmen, vainge vaine mashop pamwe chete nemabhazi. Handikwanisi hangu kutaura zita rekampani yemabhazi acho nekuti mamwe mabhazi acho iwo achiri paroad. Ndini ndava kutora nakampani iyo yakasiyiwa nababa vangu yemabhazi. Mukoma, inini ndakazvarirwa muupfu. Upenyu hwainge hwakareruka. Hapana chandaida muupenyu hwangu ndikachishayiwa nekuti baba vangu vainge vaine mari yemuwando. Tichiri vana vadiki kudaro, hapana chataiziva, taingoti kushanda kwakaita vabereki, ende mazuva acho zvinhu zvainge zvakarongeka. Baba vangu vainge vaine vakadzi 3 asi zvaisaratidzika kuti tainge tiri pachipari. Pavana vose ndini ndaiva mukomana mukuru, saka ndini ndaiva close nababa vangu. Ndainge ndiri pamwoyo pababa vangu zvekuti hapana chaitwa pamba pedu chandainge ndisingazivi. Ndava kumaform 4 baba vangu vakandidaidza mune imwe room yavaiti haipindwi kana nani zvake, saka vaigara nemakim emuroom mavo. Saka isusu sevana tainge tisina basa nazvo nekuti hapana chataida muroom umu, nekuti hapana ainge achiziva kuti mainge muinei murumu imomo. Baba vangu pavakandidaidza murumu umu ndakapinda. Zvandakaona mukoma zvinotyisa. Mukoma murumu umu mainge muine nyoka hombe, kozoita machira ainge arimo, asi machira ainge ari emidzimu anoshandiswa nevanhu avo vanoita zvechivanhu. Nyoka iyi ine zita remumwe munin'ina wangu anonzi Grey. Munin'ina wangu uyu munhu uye akaremara zvose chimumumu, uye haakwanisi kana kufamba nekuti haana makumbo nemaoko, saka anofamba nedumbu sezvinoita nyoka zviya. Baba vangu vakanditi ndiyo source yewealth yedu yakabva muropa remunin'ina wako. Baba vangu vainge vaine munin'ina wavo mumwe wavakachekeresa pavakaenda kunotora mushonga yavo, asi vanoti vakapiwa mhiko dzekuti kana vachizenge vaita mwana first born pavana vavo, hapana mwana wekutanga anofanira kuti ange achizorarama. Ndizvo zvinoita kuti mari irambe iri pamusha. Saka baba vangu vakanditi usafa wakaudza chero ani zvake, nekuti ndiyo secret yeupenyu hwako ichaita kuti
unge uchizoramba uine mari yakawanda sezvo firstborn yainge ichifanira kuti inge ichizofa. Vanoti ivo vakazochekeresa benzi pachinzvimbo changu. Baba vangu vachipedza kunditsanangurira mararamiro ainge akaita urombwa hwainge huri pamusha. Munongozivawo mukoma kuti hapana urombwa husina mhiko. Paiva nemhiko dzekuti hapana anofanira kuroora kana kuroorwa nemunhu anonamata, ndiko kuti upfumi uhwu husazopera, nekuti kana ukangotanga kungodanana nemunhu anenge achinamata zvinobva zvachizokanganisa upfumi hwevabereki. Ndakazama kuchengetedza mutemo mukoma. Hanzvadzi dzangu dzose dziri 6 vari mudzimba dzavo havana kana dambudziko nekuti vakakwanisa kutevedzera zvandakavarayira. Mari ndinayo, business remabhazi rakura, ndakatengawo mabhazi matsva echizvino zvino, mamwe acho anoenda cross border kuSouth Africa. Kubva pakafa baba vangu pava ne10 years ndainge ndagona kuchengeta mutemo pamwe nemhiko yandainge ndaudzwa, asi inini ndakazoita mistake pandakaroora mumwe mukadzi wenumber 2. Pandakaroora handina kuziva kuti mukadzi uyu ainge ari munhu anonamata. Iye pachezvake haana kundibudira pachena, akangotanga kurwisana nezvikwambo zvangu semunhu aiva pateritori risiri rake, akakundwa ndokubva achizofa. Pakafa mukadzi wangu ndipo pakatanga kupanduka zvinhu zvandakasiyirwa nababa vangu. Zvava kuda kundirwisa zvichitaura kuti zvinoda ropa. Ndakatanga kuchekeresa vana vehama dzangu vandainge ndaudzwa kuti ndivo vari kudiwa nechikwambo ichi. Pandakauraya vana ava dambudziko rakamboita sekunge rapera, ndipo parakadzoka futi, asi kudzoka kwarava kuita rava kukonzera kuti mabhazi aite accident achiuraya vanhu. Kuzoita dzimba dzandainge ndakatengawo muno muguta reHarare, dzimba dzacho hadzichagariki nekuda kwekuti pane mashiripiti awo anoitika mudzimba dzacho idzodzo. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti mari ndinayo, ndinokwanisa kunge ndichitofamba nemotikari inodhura, zvekuti vasingandizivi hanzi vanenge vachitochivawo lifestyle yangu, asi hanzi hama we hamuna zvamunoziva. Ndinenge ndichitotaura ndiri ndega ndirimo mumotikari ndichitopikisana nezvidhoma zvandakasiyirwa nababa vangu. Hanzi sometimes chinokwanisa kungoti tsika munhu uyo ari kucrossa road tinge tichimbowana kunwa ropa. Saka hanzi pandinenge ndichipikisana nazvo izvo zvinobva zvachizotanga kuseka zvichiti uri kupenga, ari kupenga, ari kutaura ega, asi hanzi ndinenge ndichitozviona. There is no rest for the wicked. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Pakaipa. Hanzi mukoma muri sei? Please post my story. Makaviga uchitopa changu. Ininiwo ndakaita lula nemurume wasisi vangu vari kuUK. Vakandipa siki mukoma. Siki inova yava kuodza chibereko changu. I need help. Ndamboenda kumadoctors akasiyana but hazvisi kubatsira. Bamukuru vakauya kunoku kuZimbabwe. This was last year pavakauya kunoku. Ndakabva ndachizosangana navo paponde. Zvakangoitikawo by mistake. Ndakaenda ndichiti ndiri kunovaona. Ndakaenda ndiri ndega. Pandakasvika pamba vainge vari vega, vana vainge vasipo. Takatanga kukurukura. Takati tichikurukura kudaro vakandiudza kuti vari kunyimwa bonde nasisi kuUK. One thing led to another, tikabva tachizorara tose. Ndakazotanga kurwara zvisingaiti mukoma nashe. Ndo pandakabva ndachizoenda kuchipatara ndikanzi ndine sick. Ndikabva ndachizonwa mapiritsi ndikapedza, asi sick haina kupora. I started avoiding my husband because kana iye aitozviona kuti kurara neni hazviiti nekuda kwekuti ndinenge ndichibleeda
ndinobleeda ropa rinenge rakasangana nemamwe mafluids akaita kunge gel like. Saka ndakadzokera zvakare kuchipatara ndikati there is no change, ndikapiwa injection, vakazondiita mamwe matest. Saka ndiri kunzi chibereko changu chiri kufanira kuti chinge chichibviswa nekuti chiri kuora like. Pandakaudza bankuru vakabva vati we cannot talk about this nekuti sisi vako mazuva ano vari tek neni. I really need help mukomanashe. Ndiri kutya kuti maybe ivo bankuru kuuya kwavakaita kunoku pamwe vainge vatofambira kuzongorara neni nekuzondiodza chibereko changu. Ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira nemazano. Sei chibereko changu chiri kuora? Isiki yakamboita sei inosvika pakuodzawo nechibereko? I'm still very young, ndingori nemwana mumwe chete, and it's obvious kuti murume wangu achazoda umwe mwana nekuti ndainge ndakamuzvarira mwana musikana. Kokana akazotora umwe mukadzi mukoma, please kana muine vanhu vamunonziva vanoita zvechivanhu, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsira. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi muri sei yenyu mukomanashi, please post my story sahaidi. Ininiwo ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndinogara muno munyika yevatorwa muJoburg. Ndinogara nemurume wangu nevana vedu 3. Mukomanashi ndine nyaya inonyadzisa yakaitwa nemurume wangu. Ndiri kunzwa kunyara kana kutarisana nababa vangu nekuda kwemashura ndakaitirwa nemurume wangu. Last month taenda kurufu rwamai vangu munhu kuenda kunokecha apa ari parufu rwaambuya. Nai zvinoita here? Baba vangu vari kuti kunyangwe mukwasha akaroora zvinengei ngaadzose hake mwana wangu ndige ndichimupa pfuma yake, nekuti murume wangu irombe. Hakuna mukwasha anoita chihure chisina respect neparufu here rwaambuya vake. Nyaya iyi mukomanashi yakatangira last month. Ndainge ndiri kumusha kuZimbabwe. Mai vangu vainge vafa. Kufa kwaamai vangu ndinongoti kuzoroora nekuti vainge vava nenguva vachingorwara. Patakanzwa nezverufu takaenda tose kumusha nahabi wangu. Tainge tatozviudza kuti tainge tava kutongobatanidza rwendo nekunoona hama dzose nekuti tainge tisazokwanisa kunge tichizodzokera kumusha kuholiday yeChristmas futi. Takaenda kurufu. Amai vangu vakanonoka kuvigwa nekuti tainge takamirira brother yangu uyo ari kuUK kuti auye nekuti ainge ati musaviga mai ndisipo, ndinoda kuti ndinge ndichizoonawo amai vangu, burial yaamai vangu, sezvo ainge ava nemakore asina kuonana naamai. Pose pavairwara ainge ari kuchikoro, ainge asati oshanda. Takaita 5 days takaungana kumba kwedu kuGlenview 1. Saka panhamo apa painge paine vanyarikani vakawanda. Saka zvainge zvisingaite kuti vakwasha vaswere varipo nekuti yaiva nhamo yekwatezvara. Saka murume wangu aiswera hake ari kumashops nekuti munhu uya anofarira kuona bhora zvisingaite pamba pedu padhuze nemashops. Saka zvaiva nyore kwaari kuti ange achiswera zvake ariko kumashops nekuti painge paine 1 kilometer chete kubva pamba pedu kuenda kumashops. Asi ndakazotadza kuviga amai vangu nekuti ndainge ndava kutopepa murume wangu. Murume wangu ainge apiswa musana wose nemafuta nehure raainge ava kudanana naro pamashops ekumaraini kwedu. Murume wangu akabva kuhure rake akapfekedzwa hembe dzechikadzi, mufunge zvenyu, skin tight nespaghetti top. Achinzi ainge atorerwa hembe dzose nehure nenyaya yekuti ainge atadza kubhadhara mari yainge ichidiwa nehure racho iroro. Mukoma ndakashaya kana pekunyarira. Ndopandakaona kuti mahure haufiwa kamagona nekuti murume wangu ainge andirwadzisa, akauya achiita kudhonzwa nemahure. Mukoma hapana chinorwadza
nyadziswa nemurume wako pamberi pehama dzako, apa vanhu muri parufu. Ndipo pandakadzidza kuti song yekuti usafa wakavimba nemunhu nekuti anoshanduka. All along ndaiti ndiri kugara nemunhu akavimbika. Ndainge ndava ne10 years ndiri mumarriage nemurume wangu, ainge ari munhu ainamata. Handina kumbobvira ndakamubatira chihure nekuti ainge ari munhu akavimbika mumarriage medu. Taitoenda tose kuchechi, haana kumbobvira akanditadzira kana kuti ndakambomubatira chihure. Asi munhu anoita zvekunwa doro. Asi ndakatoshamisika ndava kunzwa nyaya dzainge dzava kubva kumashops. Iye zvino takadzoka tose kuno kuJoni tese nemurume wangu. Asi hama dzose kusanganisira baba vangu vari kunditi siya murume iyeye nekuti zvaakaita hatikwanise kunge tichizotarisana naye. Asi inini mumwoyo mangu zviri kundirwadza. Saka ndave kushayiwa kuti ndotevera zvido zvehama dzangu here kana kuti ndoita zvido zvangu, nekuti handisi ready kusiya murume nekuti tine vana tose. Inini handishandi, murume wangu ndiye anoshanda. Ndinoda kubvunza kwamuri mukoma nedare renyu kuti ndodii, ndoonesa sei hama dzangu kuti dzinzwisisike kuti mukwasha munhu anotokanganisa. Please help, nekuti ndava kushayiwa kana zvekuita. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma ngazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Vakaitumidzira wainge uri musi wa 29 December wavakatumidzira nyaya yavo. Hanzi ndiri kutopepa murume wangu akapiswa kufesi kwake nemafuta nepfambi dzemu-Glenview. Strange things indeed they do happen in this world. Apa uri mukuasha wakaenda kunovigawo ambuya wobva watozongouya panhamo uchizvuzvurudzwa nepfambi dzekubhawa. Vakuasha vemazuva ano. Rekedzeiti vataenda pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamwe vahanzvadzi vedu. Zvinorwadza. Hanzi mukoma muri sei? Please post my story. Makaviga chitupa changu ndichiri kumba, handisati ndakwanisa kudzoka ikoko kuSouth Africa. Kuno network inonetsa. Ndasuwa kuteerera maconfession. Inzwaiwo mashura andiri kuudzwa namama vangu. So mama vangu izvi zvesocial media havatozvinzwisisi kuti vanhu vanoita mari pasocial media. Ndine imwe friend yangu uyo watakakura naye ari kuSouth Africa zvake. Mukoma ane page rake raakavhura akabva anzwirwa tsitsi naMwari nekuti page rake iroro atori nemafollowers. Haana hawo kunyanya kuwanda mafollowers ake, but vanhu vanomutevera vanhu vacho vazhinji ndevekuAmerica nekuEurope. Iye anoita zvekudzidzisa vanhu kubika, even nemakeup. Like in Zim, she's not even popular because haratidzi vanhu face. Akandiudza mukoma akabva achizoita mascreenshot akandiratidza kuti ari kuwana mari. Mukoma nashi, it is 3 times mari yandinowana, zvichireva izvo kuti pamwedzi anowana around 9,000 kana kuti 10,000 pamwedzi yaari kungowana akagara zvake kubasa achiri kuenda. Saka ndakati ndichitaura namama vangu vakabva vati kwandiri, ko iwewe sei usiri kuzviita zviri kuitwawo nevamwe vana? Saka ndakavaudza kuti zvinonetsa, ndakambozviedza but handina kukwanisa kuitawo famous. Vakanditi zvitori nani kuti umudonhedze nekuti my name hidden. Ndokusaka vava kushaina kana kuchurch tiri kungonzwa navo vanoshaina zvisingaiti. Mama vangu vakaratidza kubatikana ndichivaratidza mascreenshot avo aakambonditumidzira achinditi vasikana tiri kuita mari kuFacebook. Saka ainge akanditi deletai mascreenshot iwawo. Handina kumadelita mukoma, ndakangoita sekunge ndainge ndamadelita ndikamachengeta. Saka mama vangu ndichivaudza ndainge ndichida kungovaratidza kuti kune vamwewo
vari kutoita mari neFacebook. So then my mom vakabva varatidza kubatikana vakati ndosaka my name hidden mazuva ano vaine kamwe kakuzvikudza uye zvekare vachizviona sekunge ivo ndivo vanorera village muno muvillage. Saka mama vangu mukomanashe vari kuda kundipa matoto ehuku akakuyiwa awo andiri kufanira kuti ndinge ndichienda kunorasa mumba munogara friend yangu. Hanzi kana ndikarasa matoto iwawo mumba make inini ndichatotanga kutoitawo popular. Hanzi chiri kuita kuti ange achifarirwa nevanhu varungu. Hanzi ndochichaita kuti varungu vange vachindifarira. Mama vangu ivo pachezvavo vakatomboendeswa kwamambo vachinzi vane mushonga wetsvera. Izvi zvakaitika a very long time ago. Pane vamwe vanhu veZANU-PF vakambouya kuvillage kwedu. Vauya kuvillage kwedu rainge riri gore renzara, vakabva vati vanhu vainge vachida kushanda vaikwanisa kunyoresa mazita avo. Amai vangu vakanyoresawo zita ravo including vamwewo vakadzi vemuvillage. Pavakaendeswa kwamambo, amai vangu vainge vachitoramba vachiti hakuna zvakadaro. Vairamba pamberi pevanhu, asi taizoti kana tava kumba vaitotiudza kuti hongu vanangu mushonga wetsvera ndinawo. Saka iyo zvainoita ndezvekuti kana muchishanda paya muchiita mugwazo unenge uchishandirwa nevamwe vanhu, unenge wakagara, vanhu vanenge vachikuona sekunge unenge uchishanda but iwewe unenge wakazorora. Saka pakauya vanhu vezanu vakabva vachizoti kwainge kuina vamwe minister vainge vachitsvaka vanhu vainge vachazoshanda kumapurazi kwavo vachishanda vachiita mugwazo. Saka vana amai vaitouya vachitotorwa nemarori vachienda kunoshanda, but amai vangu vakasvika pakutenga chigayo muvillage apa vainge vachishanda kupurazi. Amai ivo vachitaura vaiti vanhu vose vavaishanda navo either vari 40 kana kuti 30, namba yevanhu vose ivavo vaivashandira. Mari dzavo dzose dzavaipiwa dziri mari dzavanenge vashandira pamugwazo dzaiuya kuna amai vangu in the spirit. Saka vanhu vakazozviona kuti panapa tiri kukuvara, munhu uyu anenge ane tsvera yaainayo. Saka vakabva vachizoendeswa kwamambo but vakaramba vakati handizvizivi, vakati zviri nani kuti ndiende kumapurisa because handiti mutemo unoti hakuna chinonzi kuroyi because you cannot prove kuti munhu akakuroya. Saka vakazoenda kumapurisa, vainge vava kutoda kutosungisa mambo, mufunge zvenyu. So right now mama vangu ivo vari kuti vari kuda kundipa mushonga wacho iwoyo wekuti ndinotorera friend yangu mablessings ake ainge akapiwa naMwari through social media. Ndiri kutozvidemba kuti dai ndisina kumbogara ndakaudza mama vangu kuti she has progressed in life, asi amai vake ndiri kuvashora zvekare because kuvhaira hanzi vari kudadira munhu wose muvillage kuti mwana wangu ari kuita mari neFacebook. Havazvizivi kuti kune vamwe vanhu vanenge vachitorwadziwa nazvo. Ndoita sei? Hakuna asingadi mari mukomanashe. Mari ndinoida, ndaneta nekuramba ndichingoshanda mumba ini. I need advice. Ndoenda here nawo matoto iwawo ehuku. Hanzi ndikangonomwaya mashoma muroom make, hanzi zvose zvake zvinozova zvangu. Please advise. Yo vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, please do not do it. Yo, so it is very dangerous. Apa munhu aishare ma screenshot achiti ndiri kusharewo neshamwari yangu kuti ndige ndichimupawo shungu kuti avhurewo yake page. Zvino ma screenshot aya azopinda maoko emuroyi because it's obvious kana vachishandisa mishonga yakadaro ndokuroya munhu. Zvino ari kuti ndogamuchira here matoto. Hanzi ndakazviedza zvakaramba. It's fine vanzvadzi. Kunyange makamboedza kugadzira page zvikaramba, don't blame yourself. Isusu wani
tinawo masubscribe akawanda pama YouTube, but takatomboedzawo Facebook hazvina kutonyatso zvakanaka, but we don't have to feel jealous kuti kune vamwe vane mafollowers akawanda. Once you start to do that, unokwanisa kuzotoroya munhu sezvamava kutoda kutoita vahanzvadzi. You can try, zvichaita kunyange makaita makore akawanda, one day zvichaita chete kana kutoedza kutevedzera content yaari kuita iyoyo. Kana muchigona zvekubika bika, itaiwo zvekubika bika muchipota muchimutega kana kumukumbira kuti mupote muchiita naye content, so that vanhu vanomufollowa vange vachizokufollowai than kuti munge muchiita zvekushandisa tsvera ko kana zvikazopanduka mangwana amai venyu vashayika. Ndo nyaya yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Strange things they do happen in this world. Hanzi mukomanashi muri sei zvenyu? Zvakatangira apo patainge tichiita mukando, takabva tachizoenda kunoromba. Kuromba kwatakaita tainge tichida kuparadza imba yevamwe amai avo vandichati amai Messi vatainge tichishanda navo. Amai Messi mukomanashi munhu vekuti ainge asingadadi uye zvekare vainge vaine mwoyo wakanaka. Ndivo vakatondimiririra kuti ndige ndichizokwanisa kupinda muround, because round iyi yainge yatova nenguva vanhu vachiitamba, asi ndakange ndichidawo kupinzwa muround. Ndapinzwa muround mukoma ndakazotanga kuita bad influence, because inini naturally I am a team leader. Ndakazoita sekunge ndava kutora role yaamai Messi, ndikatanga kunetsana navo, vakati mwandibaya nerakagomarara, handida kunge ndakaziva kuti uchandipandukira zvelevel rakadai. Saka mugroup mainge magara muine vanhu vainge vasingatovafariri, saka takabva tachizoita zvipoka, but kumagumo kwazvo takazobatana mushure mekunge ivo amai Messi vavaka imba mukomanashi kuruwa nemari dzeround. Saka tainge tava kuti vakavaka imba yavo nekuda kwemari dzedu. Saka ndo patakabva tachizofamba. Mukufamba kwatainge tichiita hatina kunge takaziva kuti kutori nedzimwe n'anga dzinenge dziine zvikwambo zvakawanda, dzinenge dzagara dziine zvikwambo zvinenge zvichinetsa. Saka takabva tachizonobetserwa neimwe n'anga yekuchitungwiza. Taenda kwamukoma takabetserwa zvakanaka, umwe neumwe akapiwa kabhodhoro kake. Ndini ndakatanga kushaya kangu kabhodhoro. Pandakangoshaya kangu kabhodhoro, ndakatanga kurota ndichibhururuka usiku ndichitamba nedzimwe mhuka dzinotyisa, ndichingoona vanhu vasina kupfeka. Handina kunge ndakaziva kutoti ndainge ndava kutoroya. Saka vamwe vatinotamba navo round vakatanga zvekare kungorota hope idzodzo, uri kumakuva uchimutsa vanhu kumakuva, uchidya nyama dzevanhu, ende paunomuka makuseni unotomuka wava kutodzvova zvinenge zvichinhuhwa. Saka takazogara pasi tikati vasikana chii chiri kuitika. Patakazoenda kumba kwasekuru ivavo takasvika tikawana zvichinzi vainge vaenda kuZambia kunotora mimwe mishonga. Saka takazobvunza vamwe vainge varipo, tikavaudza hope dzatainge tichirota, zvikanzi mune nyora dzekuroya. Tikati but tisati tapiwa zvibhodhoro nasekuru tainge tisingamboroti hope dzakadai. Sei tose tiri kurota hope dzimwe chete ende takatanga kurota hope idzi kubva zvatakauya mumatare enyu? Saka vakazoti mirirai sekuru, ndivo vanokwanisa kuzotiudza kuti zvakamira sei. Saka takabva tachizodzokera kumba. Mukoma ndo patakanyatsokuzoona kuti tava varoyi. Takatojoina imwe club yevaroyi vemuno muHarare. Muno muHarare mune vamwe Queen Mother varimo, ndivo vanotonga varoyi vose. Saka patakazoti tamuka tose tiri kuhope, but tisisiri kuhope, takatoona tiri mune imwe nzvimbo komanashi vanhu vakatoungana. Tikatoudzwa kuti isusu tikufanira kuti tinge tichifoma club yedu, but pakufoma kwatichaita club umwe nomwe ari kufanira kuti ange achizouraya mwana wake kana kupromisa kuisa mwana pachijana kana kumuremadza, ndiko kuti club yedu inge ichizonzi iclub inotozivikanwa naQueen Mother vemuno muHarare. Takanzi failure to do so
tinokwanisa kufa kana kutanga kupenga. Patakazonzwa zvichinzi sekuru vainge vabva kuZambia uko kwavainge vakaenda kunotora mishonga yavo, takamhanya tose tichiti rwauya ruponeso rwedu, ndokubva taenda kuchitungwiza tichinosvika kwomukoma unooma mate mukanwa. Saka ivo sekuru vari kuti pamunhu vari kuda $6,000. Takavabvunza kuti imari yei yose iyoyo, vari kuti imari yekuti ndige ndichikwanisa kukuparai nyora dzamuinadzo, uye zvekare nekuti ndige ndichizokwanisa kuzouya mudzimba dzenyu ndichibvisa bhodhoro, nekuti hanzi tumabhodhoro itwotwo twakapanduka, but ivo vari kuti ndisu takapandudza zvinhu, but handina kana chimwe chandakaita nekuti hatina mhiko dzatakapiwa kunze kwekuti tainge tichingoda kungoparadza imba yaamai Messi chete. Handizivi kuti mukoma mungatiwanirawo rubatsiro rwakaita sei, but kuroya handidi. Zvinhu zvanga zvagara zvisitomborimo mudzinza rekwedu. Ndozotanga ndirini here ndinonzi ndinoroya, I need help, uye zvekare nevamwe vangu vari kutotsvakawo help. Kana mukatibatsira tingatenda chaizvo mukoma. Ndichatovapawo link kana mazoposta muzondipa link tikwanise kuzotevererawo macomments. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa vanhu vane godo kunze uko, hanzi nekuti ainge avaka imba yake kuruwa, tikati wavaka uri kuvaka nemari dzedu. Zvakangooma. Ngatitaurei navo mucomment section.